Ini ndauyawo ndichinyunyuta nekamwe kaunhu kanoitwa nevamwe vedu, especially madzimai. Ndasvika pamba pangu ndichibva kubasa, ndobva ndaona vakadzi vepandinogara vachifurira mukadzi wangu kuti uchenjere kutizwa muna Dhisemba. Vanhu havasi kuziva zviri mumwoyo mangu. Iye mukadzi wanguwo futi anobohera kuti anoteerera mashoko evamwe vanhu. Inini ndanga ndakatoronga kuti ndinoenda naye kumusha kwedu tongosvikoko ndinyase magariro atanga tichita muno muJoni, sezvo takangojumana muno. But iye busy kunzwa maadvice ana Marujata, tukadzi twekutonga madhodha bhini. Kamwe ndichakakwabura maromo iwayo. Kubva nezuro wacho pandakavasvikira vachinditaura, ndakutobohekana zvekutoenda naye zvandanga ndichifunga. Ndakutonzwa nungo, handidi kuudzirwa, ndarwadziwa chaizvo. I made my decision kuti otosora zvake, nekuti wakatoona kuti mukadzi anokunyeya nevanhu vese vese ari poisonous, ende kana kukuuraya anokuuraya, haana matyira munhu iyeye. Zvinhu zvandanga ndatenga kuno ndogovana naye here kana kuti ndomupanichira makuhwa iwayo?